Mhuri yeZimbabwe, nyaya dzatiri kureceiva kubva kuZengeza inyaya dzekungovharwa kuri kuitwa vana mudzimba. Last year muna 2023 takareceiva news dzaGrant uyo ainzi akavharirwa mumba for more than 10 years ari mumba. Musi unoyu takareceiva news dzemusikana ari kunzi akavharirwa mumba kwe3 years. Pavakabvunzwa vabatwa nemapurisa, vabereki vemwana uyu kana kuti gogo vemwana uyu vakataura kuti taizama kumuchengetedza nenzira yekumuvharira mumba. Welcome back pano paHatirare 263. Kana nguva chiri munyowani first time yakutibata pano paHatirare 263, chandinokumbira ndechekuti usubscribe, uturn on the notification bell. Nyaya ndiri kutaura nezvayo muzuva ranhasi inyaya yaTinashe Tanyaniwa. Tinashe Tanyaniwa mukomana anga achigara namai vake vanonzi ivo Irene kuZengeza. Zviri kunzi Tinashe Tanyaniwa, maneighbors aiziva Tinashe Tanyaniwa nguva yese iyi, but pane nguva yavakapedzisira vasingachioni Tinashe Tanyaniwa. Zviri kunzi pamba panga pasingatoshanyirwe nevamwe vanhu vemuraini kana kuti veukama, vane ukama naTinashe Tanyaniwa, but vakazonoripota kumapurisa vanhu vemuraini kana kuti maneighbors nevepamba ipapo pana Tinashe kuti Tinashe tiri kumuona ari mumba avharirwa, ende ane makore 10 years ari mumba akavharirwa mumba. Zviri kunzi mapurisa akasvika pamba pana Tinashe Tanyaniwa, akabuditsa Tinashe Tanyaniwa mumba. Zviri kunetsa vanhu ndezvekuti hapana zvine musoro zvachi zvabuda panyaya yekuti Tinashe Tanyaniwa anga akavharirwei mumba. Inyaya yei? Mubereki wake anga achizviitirei? Mai vaTinashe vari kuzviitirei zvekuti vanovharira Tinashe mumba kwe10 years? Mapurisa paakatora statement yavo, vakabvunza Regina Zanga. Regina Zanga ndiwo akavapa statement, akavapa kuti Tinashe Tanyaniwa aivharirwa mumba kwe10 years. Amai Tinashe Tanyaniwa, pakabudiswa Tinashe Tanyaniwa mumba, vanga vasipo. Vakazosvika vachiendawo kupolice station vachinonyoresa mashoko avaifunga. H Metro ndomunyororo waiita nyaya iyi. Ndinokumbira musa zvamunofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Mai Irene vari panze, havana kusungwa. Nyaya iyi ichiri kutongwa, ende iri kutotongwa. Mapurisa akutofambira nyaya idzi kuti chii chiri kuitika kuZengeza. Ing'anga here iri kuudza munhu kuti imimi chengetedzai vana venyu mumba kwemakore akati ndokuti mupfume? Hapana ane ruzivo nezvazvo.